nditei kuna zvangu ndoti nditei muri sevhuramai ndonzi maswera sevhuramai but ukuthi muri sevhuramai ndakutange ngiri boyfriend yako mai alright anyway tikatola zvakawanda wambobikawo here paurumboita zvemafoni izvi handina kubika asi mandisira chikafu kani hanti mangobuda kuenda uko kana undisira chikafu sama mchifudza kuti ndochiwana kuti chikafu chacho mumba muna kana hupfera mune hupfu kabati hamuna muriwo saka ndobika ndisina muri panza pana huku here panza huku dzani huku dzako here hanti huku dzangu saka ukuti panza pa huku tichidziri dzangu saka kana chiti huku asi dzangu ni kuda kuti iwo zvinhu zvako zvakabva nezvikomo chako kwenyuko kana tokana kwapiwa kahuku kauna titi wako aufaniri kachidyiwa pamapanapo ndezvangu inini tsvaga dzako iwe ina doku dzakatuthika 3 kana kupikisana newe nyaya ndoda kukudza kana panapa inyaya 1 ndoda kudzoka pana pane chikafu wazvinozvizva chikafu chacho chii chabikwa neko pane hupfu chete muriwo uri kupi huku ndedzangu dziri panza kana ndenda kumba kwenyu anditi teramba itora murume kuti ndoda kudzoka pana pabiko sadza nenyama yehuku ndakutenda kuti alright kwacho ndichabika sadza ndoda kudzoka pana pane nyama yehuku wanzwa ndipo panza apa alright ndikubika sadza nehuku Kudanana kwedu kukune kamwe kakunyangira naso Gara wandi mudira pachana ndisati naitalos Kana uchimbiteke sandi sile ndisati naitalos Unondida ere ndiuziwo ndigaitalos Ndiuzeo ndisapinda nemoyo ndigaitalos Baba Samuere Uliwe masiri Unondipita busy Chero we musanga unokanganisa utano Chero angoda unotipura nepano Nisajineta bosi Nisajina nemari Initi anikaitalo Ndipongo ngugara wabikere ndabika ichi chikafu ichi unoda kudya straight idyai andabika ichi tinozviona motira mvura idyai kanti munodya musinogeza maoko here I don't want peace. I want problems always. Zvichapera izvozvo inojirai munhu